Gore rino dzemudanga hadzisi kumbomira kutunganaba, zvakatooma mufunge. Nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa, vaBlessed Geza vari kubudawo panapa padandemutande vachideedzera kuti zvoni zvamuri kutaura zvese kana kuti zvamuri kuda kundiitira ndezvekwenyu ikozviko. Panapa vari kuti I wish to make this very clear that I will attend all ZANU-PF meetings as usual. Douglas Mahia and your boss Emmerson Mnangagwa, we will deal with you decisively. We have already started our country-wide engagements with fellow comrades to inform them about our next move. Handei tione, ndiwo mashoko ari kubuda pano pasocial media iri kunzi ndo yava Blessed Geza. Aiwa, hazvina kana kutombochipa, zvino hazvina kana kutombomira mushe papa. Munoziva pamazuva mashoma adarika ayo, aiwa, vaGeza vakabuda vachideedzera kuti zvoni 2030 vaMnangagwa vachaionera pawachi pamadziro 8:30 ndo yavangatoona, kwete 2030 yekusvika ikoko kuruda kunoningirwa. Mamwe maovhetereni vakabuda vachiratidza kuda kupikisana nazvo avo vana Douglas Mahia, vachitaura kuti izvozvo zvamuri kuita ndezvekwenyu. Ende vamwe vakatobudawo vakanoita kamusangano kavo kavakanoitira kusango uko, vachinzi kamusangano kekuda kuadhiresa nekuda kuti vakwanise kubvisa vaGeza mupati. Asi pano ndo pari kunzi inini zvekutonzi kutobva pati anotori madhirama iwayo amuri kutotaura, nekuti handimbofe ndakabvamo. Ndo nyaya dziri kutaurika panapa dziri kunetsa, hama dzadiwa. Handiziviwo kuti munodzionawo sei. Inini ndakatarisa nyaya idzika gore rineri ukaona rapera, panenge paitika zvakawanda. Tichaonerera igore rezvinhu zvekuti zvichavhundutsa vanhu vakawanda veruzhinji, nekuti maovhetereni aya havasiwanzi kumbodaro. Asi iko zvino dzemudanga dziri kutungana, nekuti vanhu veZANU-PF vakajara kuti nyika ino tinoitonga nekuti takairwira, takarwa hondo. Iko zvino vave kunetsana dzemudanga dzega dzega, varwi vehondo vacho vega vega ndo vakunetsana, dzemudanga dzakutungana. Ndo situation iripo. Ndanga ndichingokumbirisawo kuti usiyewa like panapa, ota kuti roramba tichikupai dzimwe nyaya ende muchaonerera zvenyu. Mirai